kulendi bata wobikwa kuita kuponorwa chaiko muri Zimbabwe. Ndadzoka zvekare haiko zvinezvi kuri kuita kubikwa banya chaiko. Ndiri kukutaurira kuti izvezvi zvinhu zviri kuZimbabwe zvesoko kuchachema benzi. Ndiri kutambira shoko izvezvi. It seems like Mnangagwa kana munhu adatombowa wani waari kutombotarisa achitoona kunge munhu anokwanisa kuita anything. Honestly speaking, ndiri kukutaurira zvinhu zvandiri kunotisa inini kuti Mnangagwa kana munhu waanogona kana kungosiyira kana kuti waari willing kutonza ada kusiyira chigaro chaichiya zveguzva manje chaizvo, because gore ra2026 ndo pakuti vanofanira skill ravo rekuti it's either anofanira kushanda kuti vaita metsi dzavo dzokuti vamake short vadhila neconstitution, vapedza zveconstitution kuti ibvumidze kuti apinde ku2030 kwake ndokwanangwa. Kumashure kwesoko kune macurtain raisers vaifunga kuti vanokwanisa kusara vari masuccessor aMnangagwa arisara vachizodidi, but yo pari kupisa pari hot. Shoko randiri kutambira mastreet pari kunzi President Mnangagwa's office has issued a strong warning against illegal motorcades, the misuse of government stickers and the increase in vehicles with no license plates. The office said some people are using government stickers and unauthorized blue light on their vehicles to bypass toll gates and roadblocks. It also raised concern over the growing number of vehicles moving on public roads without license plates. The president's office warned that anyone involved in this illegal practice will be arrested and prosecuted, as the situation is now causing serious problems for other road users and law enforcement agencies. Uyakadzoka iwe panapo yataurira rukupamha futi amunzwisise vanhu. I always tell you akuna haina mugoni zanu iyi it's a dangerous game. Haisitombori ingirikine kuti unokwanisa ku political party yekuti unokwanisa kunotamba nayo uchiita zvechibenzi zvese zvezvo munenge muchiita zvezvo. I always tell you guys, I always warn people, siyanai nazvo, regerai vakomana, hakuna ari willing kuda kuregera zvinhu izvozvo. And to be very honest with you guys, munhu ndakaona achizviita ifamba nemazimota ake mazinyama achipinda sinobhadhira tollgate. Ini nawo ndakaona mota I don't know kana if it's necessary kuti mention mazita, but vanhu vari kunyoti pari kubuda nyaya yevanhu munhu akanyasonangwa nditagwirei on this matter. Let me tell you one thing, pese panoitika zvinhu kuZANU-PF unotanga unongedzerwa kuti saka iwe uri zvita president ikeyo. The next thing bonds, you are undermining the president. Vamwe vanesi vanindo zvita vakadzidza dzobva kuti unofanira kuendeswa kuchitepo school for ideology. Vanenge vachitodhila newe the way vanenge vachidhila nawo. Vamwe ndo vakufambisa shoko kuti kuita mari hazviri kuti unokwanisa kuita president. Saka kureva kuti umwe munhu akutotanga kushandwa vezvedownfall yake ichinhikirikina. I feel sorry for vapana varakashi vanoswera 24/7 vachidefenda ZANU-PF. Ndiri kuona kuti panozopera gore munogona kupedzisira pasina kana masalaries ana ari kukupai mari, because gore rineri zvari rekungangurwa. Vanhu vacho vanogona kungangurwa ndo vajaira kana kuti vagara vachingota se vachingokupai mari muchingodefenda zvamunenge muchingoita muchingorwa basa. But this time pachapisa, this time pachanetsa. Ndo zvinhu zvatiri kuona zviri ipapo. Bozi iwo gaya kuti Tagwirei anenge ane right yekuti asumuke wake achiti guys achiitawo zvaari kungoita izvo zvacho, right? Why? Because ari kuenjoy profit yezvinhu zvake zvaakaita, profit of his investment. I know kuti togara tiri kuzvitaura panapa kuti pari kunzi akarwa investment yakaita sei iri kunzi investment. Ameno vakapindurana vega, handisiri ndakadaro, ndiziyambi hanzi kuti tine mamembers amusiri mega, hazvina masuperhero that operation restore legacy. Kuna vanhu vakabudisa mari maliters epetrol vakaita mari kuti that operation restore legacy isusu yatinodeedza tichiti kuze maZimbabweans kuti inzi ikwanise kunge ichienderera mberi. Saka anzi Tagwirei akabudisa zvinhu zvese izvozvo kuti zvinhu zvichifamba. Saka inini I believe kuti pese munhu paunobudisa maresources ese nezvinhu zvese izvo unongototi muchitosimbisana kubva kuti but iwo mudhara ndinongorowa kana one term wakura kayo mudhara kwangorowa term rako mopo term rake wozondipawo rangu term kana kuti mozondipawo dzangu 2 term pamberi papapo ndoita chandiri kuita. But chiri kungoitika muchidimbu tiri kuti kwasiwa president wekuterm president
ndozvaitika paana kapresident kekutemba bozi vanhu vanga kuti iyo ko Tagwirei ufamba nemotakedi ukudzidini. And it's not only Tagwirei, vakawanda vanhu vari kuzvitapa Zimbabwe zvechokwadi, hatisida kutaura zvedu mazita kuti ningi naningi vakawanda vapfana vari kufamba vachizvita even kodata kana masiyawo chaivo vanoshanda kana mumanhingirikini imomo umwe chifamba mazimota mazi GD6 mota ina kana maplates ke team skill ripi riri kuitwa ino zvavanenge vachizviitira ndo vanozviziva. So pari kunzi anenge aonekwa ari kuzviita udapinda patogedi uchifamba utanga uri kutofamba nemotagedi pakashata. Kune vamwewo zvavo vagara vanofamba netimu ravo nemafia ravo nemota dzavo. I don't think kuti iyo inoitanga motakedi because vanenge vachingofamba nemota dzavo vakangowanda vamwe vanenge nemari dzavo zvo. But chimpinga syndrome chaapo paHarare zveso chekuti kuna vamwe nemari wekutoti anotoziva kutoti anokwanisa kuafoda zvese nemasecurity, saka yatoskirire kutotyirana ndozvakuitika. Why uri kufamba ukanya uchengetedzwa to that extent? Ndo nyaya iri kunyaonetsa panapa. Because in last time pandakambonzwa marumors aitendera patonzi Tagwirei ane security tight inomuchengetedza ende vamwe vacho angatori mapresidential guard chaiwo type yesecurity yekuti inofamba naye yacho atori mawa. Even iye unondomunzwa achiganza akachiti isusu tine wealth, kana tine wealth tine zvese, kana une wealth une army tinochengetedzwa tinorwirwa. Saka manje zvokonzeresa manje zvinhu zvisizvo because muZANU-PF muna umwe vanhu vasina maresources ekuti vakwanise kumisidzana naTagwirei. Ndizokaona pai pakanzi kuita kesha kusiko kunoita kuti uchaita president. Saka kunoti kune vamwe vekuti havatorina maresources ende kana usitorina cash kwatava kutoenda iko zvine senyika yacho I don't think kuti pane chinobuda chokuti ungatoisumuka ukaita chikakubudirira because iwo unganomisidzana munhu akaita saTagwirei kuti anogonosvika kana kuti chero makanzi muda kuita ungava kana election kana kuti even kana top 5 chero kupi kwacho koko chero mucentral committee munhu wekuti anganongosvika totengera kana munhu wese uruda ndikutengere chitaura cho uruda ndikutengere nyora pasi ndikuitire mundi this opportunity kana kuti mundi recognize kuti nditore this position andikuda. Saka munhu akadaro dangerous kuti ungoshanda naye even kana ungava kuma province kusatoda kuti uta MP kusatoda but influence yake yakawandisa yekuti anganongosvika izvo ngomukato MP anytime futi kwete time kuzoti kana kuti zvinozodi anytime anogona kumuka MP because mari anayo anogona ngoti kana kutotaura nema MP mamwe opposition vasina future yekuti amene zvavari kungoitawo veve ungomuka ngoti sha ndikuda kuti resign kapo ndikupe mari yakati the next morning anomuka unzi ndiye akucontesta ku that city roningera power racho anaro mari yacho anayo ende akatobuda achiti ndoda kutocontesta kwakati even kana iwe uri kana munhu anenge ari kuZANU-PF hapana nepower yekuti angati mudhare uyimbomira undotimbira tirwisane chero mukaita primary election hakuna anokwanisa kumisidzana naye because of this man. But this time around it looks like mudhara katwa muswewo iye Tagwirei 2026 rato yari gore rekuti pakatoshata patobudiswa red flag kangoonekwa chingofamba mota dzakadaro uri kusungwa. Handisi kuzoti shoko rasvika here kuna Tagwirei wacho but ndo shoko riri kunzi rabuda ende ndo shoko ratiri kutambira vari kuti havachada kuona munhu anofamba nemotakedi as long as uchiziva kuti hausi Mnangagwa Emerson hausi kuita se hausi kuzolingirikina hausi kuzobvumisa kufamba nechinhu chinonzi motakedi muZimbabwe ndo pane situation izveso. Ndangoti ndingopfura nepanapa hama dzinodiwa ndinoziva kuti munenge mabva kumabasa mune zvamaneta mauda kurara kuzorora. Thank you so much for here, thank you so much for watching but regedza nditongobva ndatongokuitiraiwo favor semunhu ane rudo nemi ndigara ndazivisa vanhu vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account iwo akatoka mukana. It's like yatoningirikini musazoti ndinohonda neinformation ndingogara ndakukuzivisai this information ikubatsirei. So kana uri muSouth Africa iwo uchida kuregisterwa company wovhurwa FNB business account usina work permit kana study permit but iwo unenge une passport iri valid anditi bata tora namba dziri apa idzo yes the education research ukwanise kutaura navo vanokubatsira vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Chinodiwa chiteka kutaura navo iwo vanotokubatsira futi utori padheni pako utotaura navo ngotaura navo padheni pako utonzi cha utotanga kutoti saka ndoita sei votokuti taudai do this chitaudai so panodiwa zvakadai so vari reliable affordable is a big company havasi vanhu vechinzaranzara vaive vekuti ukati ndasosenda zvinhu zvangu wako uchikoti saka chakati changu zvinozodai zvinozouya here vanhu vakarongeka vari professional
professional wekuti company yacho inouya on your door, at your doorstep, unotoona chinhu chatosvika padheni watocelebrata company yako, F&B business account zvakarongeka, basa rakutopfuurira kumberi. Saka unozodei mangwana, taurana namukoma Owen vakubatsira vakuitire plan. Ndiwo vanhu vacho izvezvi vari kupedza masports